Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tichingoti maswera sei kwose kwamungava muri kumativi mana enyika. Rekedzai tibva tapinda mumaconfessions edu atadzoka takakubatirai. Meseji yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yanguwo makaviga chitupa changu. So mainge muri mugore ra2014 upenyu ipapo handidi kukunyeperai hwainge hwakaoma. Apa mudzimai wangu iye at that time ainge ava kutofunga zvekuti inini naye tinge tichizorambana. Apa mudzimai wangu uyu ndainge ndichimuda nemoyo wangu wose, and I was willing to sacrifice anything just to make her happy. So at that time koma, nekuda kwekuti ndainge ndadzingawo basa plus nesituation yemunyika apa kuti ndinge ndichienda kuSouth Africa, sezva ainge achiti taifanira kuti tinge tichienda kuSouth Africa, otherwise we were going to break up. Manje South Africa ndainge ndisingambodi kana kuiona. Apo mapapers edu ekuti tinge tichienda kuUK ainge achiramba kubuda because my sister, she had been trying for the longest time. Zvadaro mukomanashi ndipo pandakabva ndatongoti komwari wangu mandibvira nepi, because takazoti totaura inini nehanzvadzi yangu uyo ainge akasoendawo kuUK a very long time ago. Saka akabva azoti naitsano ndafunga kuti munge muchindiitirawo ma-investments kumusha ikoko. What type of an investment do you think might be the best? Ndikabva ndati sisi mastand ndinoona sekunge achiri kutengeka, saka pamberi apo anokwanisa kuzotanga kudhura, and I was very right at that time. Mastand ainge akachipa muno muHarare, but as for now, hey, zvinhu zvava kudhura. So mukoma, hanzvadzi yangu iyo yakabva yati we have to buy some of these stands in secret, tsano venyu vasingazvizivi nekuti vanokwanisa kuzoramba. So nekuda kwekuti iyo hanzvadzi yangu yainge isipo paground, so ndaingoti like akanditumidzira, aiwanzo kunditumidzira madetails ake in PDF formats over anditi saka unoenda over wanofotokopa, then when you are buying the stand unobva wangonditengerawo mwana waamai. So mukomana ndaizoti kuya kana taenda kuya nemukadzi taibva tazononegotiator, then at least taitosarawo tiine something until mukadzi manje azonditi the next time when we were buying another stand for my sister, mudzimai wangu akabva ati tadii tangoti stand iyi pakunoinyoresa paya vatete tobva tangovanyepera kuti tanyoresa iri muzita mavo, then imimi munenge muchitongoziva kuti you are protecting her, because painge pachiita maissues ekuti iye mukwasha ainge achihura kuUK ikoko. Ndokusaka my sister ainge akati I am trying to find other investments zvekuno handaneta nazvo, ndava kuda kuti ndinge ndichimbozorodza pfungwa dzangu. So I want to return back home ndichiziva kuti at least I will be doing something just to free up my mind. So she trusted me. Ndokubva tazoenda kuya tikataurirana nevanhu vacho vainge vachipega mastand. Ndokubva ndaisa imwe yacho muzita mangu, imwe yacho ndikabva ndazoiisa muzita remukadzi wangu, nekuti ivo sisi vainge vachida mastand 5 and she wanted to build them so that vange vachizoitawo zvemarentals. Zvadaro mukoma, stand yainge ingori muzita rasisi yainge ingori 1. Ndakabva ndazotaura zvekare nerimwe lawyer. Mushure mekunge ndataura nelawyer reria, rikabva rati ndainge ndichifanira kuti ndinge ndichizoripa 1 stand, then over azondiorganizira kuitira kuti mapapers ainge achizochinjwa, sezvo ndainge nditori neeverything, madetails ivo sisi, we changed everything without her knowledge. So by the time tsano pavakazozviziva kuti izvi ndo zvainge zvaita sisi, she had invested her money a lot, ndo pavakabva vazoti naivowo vainge vachida kuva part of that building project. Zvino ndainge ndotumidzirwa mari. Apa mudzimai wangu munhu uya wekuti anokara mari, mudzimai wangu munhu asina kana budget. She is someone wekuti akatongokurawo ari very spoiled, haatombozivi kuti basa remari chairo, what is the use yemari, like money has to be budgeted for, money has to be worked for. But iye manje paakaona kuti mapounds ainge ongopinda achingonaya, then she started overspending mukoma, zvekuti tainge toti kana tikatumidzirwa mari nemukwasha then taibva tazongodya mari iya. Hey mukomana, patakaona kuti vanhu ava vainge vachida kuuya kuno kukuzimu, mukoma ndakabva ndapera power, because ivo vainge vatotitumidzira mabooking flight tickets
because at that time vainge vatobhuka maflight tickets avo ekuti vange vachiuya kuZimu. Mukadzi wangu mukoma akabva azondipfurira zvekuti nanhasi uno I regret, but iye anogara achingondisimbisa achiti there was nothing that we could have done otherwise maikwanisa kuzosungisiwa nemukwasha navatete, because hey mukoma pakazotoita chimurenga, pakatomuka chimurenga ipapo hondo chaiyo, because vakati vatitumidzira tikabva tatoona kutoti within a few months these people they will be traveling to Zimu. Ndikabva ndati kumudzimai wangu zvino toita sei, nemudzimai wangu ndakabva ndazoti kumudzimai wangu naidhiya zvino toita sei. Mudzimai wangu akabva ati haisi nyaya, akabva azotaura nevamwe gogo vake avo vanogara kuChiweshe. Tikabva tazoenda kuChiweshe kuya, takabva tazoendeswa kumba kweimwe n'anga. Saka takati tiripo pamba pen'anga iya mukoma, ndakaitwa iya inonzi peer pressure nemukadzi wangu apa. Most of the times iye anoti kana akaona kuti pane zvandinenge ndisingadi kuti ndinge ndichiita zvacho zvaanenge anditi ngatiitei so, anobva atanga kuti zviri nani kuti tinge tichirambana. Apa mukadzi wangu with the way that she is beautiful, handifungi kuti kana ndikarambana naye muno muZimbabwe ndinokwanisa kuwana mukadzi anondiitira sezvandinoitirwawo nemudzimai wangu. Saka ndakabva ndazobvuma, because ipapo ndakatoudzwa kuti there were no two ways about it. Kana ndainge ndichazoramba n'anga iyoyo yainge isingazokwanise kutibatsira, apa ndainge ndotoona mukadzi wangu ava kuramwa, zvinova zviri zvinhu zvokuti zvakabva zvazondirwadza ndichimuona achindiramwira kudaro. Ndikabva ndati apa kwava kutoparara kwemarriage, because ndainge ndisingadi kubaya hanzvadzi yangu netsono. Mukoma ndakabva ndazogamuchidzwa tsono iyaya, saka tsono iyi yainge yakaputirwa muchimucheka chitsvuku. Ndikabva ndazonzi ndinge ndichitora tsono iyaya, ndakabva ndazotora tsono iya ndichiti TV. It was not like a physical TV. Imomo macho murumu matainge tichiitira matare acho mainge muine umwe mucheka wainge uri wewhite, wainge uri kumadziro. Saka mucheka iwoyo mukoma ndo wainge uchishanda as a TV. Ndakazoti ndamira paya ndo pandakabva ndazogezeswa kumeso kwangu, ndikabva ndazonzi ndaifanira kuti ndinge ndichizobaya hanzvadzi yangu mushure mekunge yazobuda paTV paya. Mukoma ndakabva ndazoita saizvozvo. Hanzvadzi yangu ndakatoiona atoriko kuUK zvake akatogara mumba make. Ndokubva ndakabva ndazozviona ndatopindawo mumba make. Ndainge ndatova kuUK uye zvekare ndainge nditori mumba mehanzvadzi yangu. Ndokubva ndazonzi nen'anga iya ndaifanira kuti ndinge ndichizoibaya hanzvadzi yangu. Ndakabva ndazofamba mukoma, iye ainge akagara zvake pachair achitoverenga rimwe magazini. Ndokubva ndazomira kumashure kwake. Mukoma ndakabva ndazomubaya nechekugotsi uku kusvika tsono yaya yanyura iye. Saka akabva azotanga kudanidzira achiti musoro wangu kani, pane chandibaya. Apa ndainge ndakatomira zvangu paside ndichitoona drama rose iro as it was unfolding. Mukwasha akabva atouya, ndokubva patofonerwa ambulance and the kids they started crying vachitoona kutoti their mother was gone, but the husband iye he was still in denial kuti mukadzi ainge atofa. Ndo mafiro awo akaita hanzvadzi yangu. Saka mushure mekunge ndabaya hanzvadzi yangu netsono, that was when I found myself ndadzoka zvekare kuno kuZimu. Ndainge ndavamo zvekare mumatare aya. Then ndo pandakabva ndazonzi ndaifanira kuti ndige ndichizopiwa umwe mushonga. Saka ndakabva ndazopiwa mushonga uya. Unfortunately tainge tichifungidzira kuti hanzvadzi yangu uyu mutumbi wake wainge uchifanira kuti unge uchizodzoka kuno kuZimu, but the husband then refused. Hameno zvimwe kuda ane mabenefits anowana nekuviga kwaakaita hanzvadzi yangu kuUK ikoko, but ndakangoti with time tichaonana zvedu. Handiti munhu uyu ihama yangu, we are going to see what we are going to do. But ndakazongozvinetera mukoma, because ndakabva ndazotanga manje kuona chipoko chehanzvadzi yangu, and inini mukoma ndingatoti ndini ndakazvikonzeresa, because iwo mweya wehanzvadzi yangu wainge watozvizororera zvawo, but nekuda kwekuti mumhuri vanhu vainge votaurisa vachiti saka munhu uyu aramba kuti isu tinge tichizovapo pakuvigwa kwehama yedu, iye ari kuda kuita sei nehama yedu. So ndo patakabva tazoti tainge tichifanira kuti tinge tichifamba
apa inini ndichitoziva kutoti ndini ndainge ndakauraya, apa ndini ndainge nditori pamberi. I should have never done that mukoma, because mweya wasisi wangu wakabva wazouya kwandiri one night mukoma, ukabva wazondiudza kuti I know what you did and pose apa I had forgiven you, but now zvawava kuda kuita because tainge tava kumutsa mweya wehanzvadzi yangu tichiitira kuti unge uchienda kunogara pamwana wake. At that time mwana wake ainge aine 14 years, saka akabva ati handingambokubvumidzii kuti munge muchiita zvakadaro. Hapana pamungamboti ndinge ndichienda kunogara pamutumbi wemwana wangu ndichitambudza mwana wangu. But mukomana achi ndakabva ndazongoramba ndichiita nharo nemweya wasisi, ndichingodzokera kuchiweshe kuya ndichipiwa mishonga. As we are speaking right now, mwana wehanzvadzi yangu ariko kuUK uko, she is not even okay. Anorwara mukomana achi, and anoti kana arwara kudaro sometimes kuchipatara they end up discharging her because vanenge vasingatonzwisisi kuti ko this person who is sick, what kind of a sickness is this? Saka mukoma ndo zvandakaita izvozvo. By the time mukwasha paakazo find out kuti most of the properties that we had bought zvainge zviri muzita rangu, ndobva ambopopota paya. Ndikabva ndati saka iwe waida kuti ndinge ndichiita sei, because wainge uri busy uchihurira hanzvadzi yangu. So mukwasha akabva azongotidilitawo mulife make, and we are so happy about it. Mukoma, that is how I managed to have 4 houses here in Harare. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Naimi zvazvakangooma hazvo vedu we, please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Hey, strange things do happen in this world. Anzi imwe stand yacho ndakatongoipa lawyer wacho akatigadzirira mapepa. Akomanaka zvakangooma hazvo vedu we. Apa iwe unenge uri kure kuchandoko, obva wati kune hama yako ndikuda kuti unge uchindiroverawo ma-investments, then mari iya yobva yatongodyiwa, obva watongovharwa zvako mari. Kana wakambosanganawo nesituation yakadaro yekuti unenge uriwo kuchandoko, then obva watumidzira mari, obva watodyirwa mari, you can come to my inbox. Zaiti vataenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Inini mukoma ndine mhiko idzo dzandiri kuitawo paguva rababa vangu kuti mwana wose uyo anenge achida kurivaka guva iri rababa anobva afa. So zvakaitika mukomana achi ndezvekudai so. Kumuri kwana madam iko kune ngozi, saka mukuzofamba manje neungwari hwedu takabva tazoudzwa kuti ngozi iyi yainge ichazouya yobva yazotanga manje kuzonetsa igere pana madam. So ndakabva ndazofamba namadam, but takafamba takati inini madam naambuya vangu tainge tichingofamba takadaro in secret. So pane kumwe kwatakazoenda uko kwatakazopiwawo a solution yekuti tinge tichitsipika mweya weuyo munhu wacho ainge akaurawa nemadzisekuru amadhamu vangu. So zvakabva zvazonzi sezvo ngozi iyi yainge yakatarisana namadhamu nevana vavo, vana ava ivo vainge vari vana vangu, taikwanisa kuzoshandisa midzimu yangu inini kuitira kuti midzimu yekwangu inge ichizochengetedza vana vangu, thereby kuzondichengetera zvekare musha nekundichengeterawo mudzimai wangu. Saka ipapo manje pakabva pazonzi ndainge ndichifanira kuti ndinge ndichienda kunoroverera hoko paguva rababa vangu, nekuti ivo baba vainge vachinzi sezvo ivo pavainge vachiri vapenyu vainge vachiita zvekurapa, saka mudzimu wavo wainge uine simba rekuti unge uchizokwanisa kuchengetedza madhamu uye zvekare nevana vangu nekundichengetera musha. Hoko dzacho idzodzo dzatakapiwa kun'anga dzainge dzitori mubag ramadhamu. So takatoenda kumusha takati inini madhamu uye zvekare naambuya vangu, zvekuti patakasvika kumusha vanhu vakatofungidzira kuti zvimwe kuda ivo ambuya vangu munhu ane rudo. Takazoti tasvika kumba, but the day that we arrived usiku hwacho ihwohwo tainge takarangana kuti ndo patainge tichifanira kuti tinge tichiita izvo zvatainge tichida kunoita paguva rababa, but unfortunately kwakabva kwatanga kunaya mukoma. Tikabva tati saka we have to wait for the next day. So we waited for the next day
lucky enough usiku hwakazoti hwasvika mvura haina kunaya, so apa tainge tichitokommunicata nemafoni sezvo inini ndainge ndichirara nezvimwe zvizukuru zvangu, then madam naambuya vangu nevamwewo vazukuru vainge vachirara mukitchen. Saka taicommunicata nefoni. Pandakaona kuti zvizukuru zvangu zvose zvainge zvavata, naivowo vakabva vandipawo confirmation yekuti zvizukuruwo zvavainge vavete nazvo mukitchen zvainge zvavata. Ndo patakabva tazomuka manje, takabuda one by one. Ndini ndakatanga kubuda ndokubva ndazoenda ndikabva ndazonomirira ambuya vangu nemudzimai vangu, so ndakabva ndazoroverera hoko pamusoro peguva rababa vangu. Mushure mekunge ndaroverera hoko dziya ndo pandakabva ndazoona mudzimu wababa vangu. Ndakaita wekuona personally physically mudzimu wababa vangu mukoma wakabva watanga kutitevera uye uchitichengetedza. Takazoti zvino tava munzira tichibva kumusha tichidzoka kuHarare, zveshuwa tichinoburuka mukoma takabva tazosangana neumwe murume uyu ainge akaita kunge benzi achida kurova madhamu. Saka akangosvika pana madhamu ndokubva atongopera simba akabva adonha pasi apa ainge aine mazitsvina sei. Vakabva vati but wazviona kamukwasha kuti midzimu yako iri kukuchengetera mhuri yako. So mukoma ndokudzingawo kwatakaita ngozi iyoyo, but ngozi iyi pari zvino inongotendererawo mumhuri uko kwakaberekerwa madhamu, but iyo haikwanise kuti inge ichibata madhamu uye zvekare nevana vangu, because madhamu vanotochengetedzwawo nemweya wababa vangu. Zvino mukoma tainge tisingazivi kuti zvinhu izvi zvatainge taita zvainge zvitori nemaside effect. Bhiko dzandakaita paguva rababa vangu ndo dzinoita kuti wose anenge achida kurivaka anobva afa. So far vanin'ina vangu vaviri vakashayika mukoma, avo vainge vaita nharo vachiti guva rababa rinofanira kuti ringe richizovakirirwa, but mukoma Nashe inini ndinogara ndichingoramba nekuda kwekuti ndine hoko idzo dzandakaroverera paguva rababa vangu. Hei vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu Naimi. Hei zvakangooma hazvo vedu we, ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section kuti ambuya, kuti mukwasha, kuti mwana, vanhu vachitofamba vachitoenda mun'anga vachida kudzinga mweya wengozi. Strange things do happen in this world.